nyaya yekuti mudarari pakaipanurai bhata mashora echibvunza nyaya iri kunzi uye mudare unditaurire kudanana kunoita murume wako nemwana wako. makurukota ama ndakaona shora iri ndiri kumba akisvika ndakanogara paripo 3 ane dzimwe hasha dzekuti angane hasha pasvika achinzi taya panapa mwana wenyu akabatwa nemurume wangu nezuro kudhibhi anzi achifamba vese ndikati nani kanzi nehanzvadzi yangu ndakaazve akavabata ndikati ho apa kanaka kana achinzi aita sei akabatwa nemurume wenyu imi munoti kudii nenyaya yacho zvikanzi mwana wenyu adana nemurume wangu saka ndaya panapa ini ndichiti imimi mwana wenyu ngaagare kumba kwangu nemurume wangu imimi ikati mune umboonazvo here zvamukutaura zvikanzi neumboonazvo ikati kana mune umboonazvo maita basa nokuti ini mwana wangu inini last year akafoira form 4 izvo ndandamuti ngaaende futi anyore futi form 4 saka imimi kana mati imimi makambata andana nemurume wenyu maita basa ka ndakuziva washa wangu nokuti ndiri kutofira kubhadhara mari dzeschool fees ndichiti mwana wangu akaenda kuchikoro imi chiti mwana wangu adana nemurume wenyu zvikanzi ndo zviripo saka mwana wenyu ngatoyamba kwakagara ndikati apa kanaka chirega ini hangu ndese ndine ndinobvunza ndiri navagwati kuti vagwati ndibatsirewo nyaya iyi ava ndokutora amai ava kuti mwana wangu ina kudana nemurume wavo ndaedza kuvabvunzurudza kuti ishuwa zvikanzi uongo ndikati mune umbowo zvikanzi uongo ndikati agwati akati hazvisinei saka nyaya yanga inopinda kuti wamama saka ndauya amai nyaya yekutaurwa naabhata dai vari kutoshushikanawo nemwana wavo una chokupindura pamusoro inini toti bva ndichitanga kufambidzana nemurume wangu aidanana neni aifambidzana neni nemwana waabhata saka achifambidzana nemwana waabhata kudaro ndakazotizirawo murume wangu chibva ndatanga kugarisana nemurume ndichigarisana naye mwana waabhata aisenda mameseji pafoni yemurume wangu aisenda mameseji pafoni yemurume wangu ndichimupindura ndakasvika panguva yekumudza kuti Trinity siyana nezvauri kuita zvokusenderana nemurume wangu mameseji nini handisi kuzvifarira mwana waabhata akandipindura akati iwo murume wako ndiye anonditanga kundisendera mameseji Trinity akandipindura kuti iwo murume wako ndiye anonditanga kundisendera mameseji ndikamutiwo kana akusendera mameseji usamupindure zvikanzi okay tagara mai bhata vakazouya kumba kwaamwene wangu inini vachiti nditsurire iwo mwana wenyu kuti zvaari kuita nemwana wangu inini handisi kuzvifarira amwene wangu ndobva kuti mimi munofanira kupfuura mwana wenyu nekuti mwana wenyu ndiye anozoti mwana wangu nani mukadzi wake kana chidana nemwana wangu anofanira kuzoti mwana wangu ani mukadzi wake ndakazovaona vachifambidzana vese mwana wavo abhata Trinity nemurume wangu vachifambidzana kurodhi yekudhibhi ini ndandaenda nosiya mwana wangu pasisi vangu sisi vangu vanogara kusaidi nerodhi ndabva ndaona mwana wavo abhata nemurume wangu Trinity nemurume wangu vachifamba vese ndobva zvandirwadza ndobva ndaenda kumba kwaabhata zvichikwadi ndakasvikawo nehasha ndichiti kana mwana wenyu achida kugara nemurume wangu ngaagare hake nekuti ndandatori nehasha dzekuti kubva kumashure kwese vachitsurwa kwavaizofambire chivese murodhi imwe chete ndore murume wamai unobva zvotaura
wataura kuti nayo kwazvinzi wakambozvinzwa kutanga kuzvinzwa mudare muno ndakazvinzwa musi wekunzi wakaparwa musha kuti udi musi wakaparwa musha ndiwo wakazvinzwa ndopandakazvinzwa akaparwa musha iyi wakabwati waparwa musha iyi ndakaverenga samoni raitaura kuti inini ndiri kufanira kunge ndichiuya kuzotaura kufambidzana kwandiri kuita nemwana waBhata. Ndopandakaonzwa kuti ndine mhosva. mune samoni futi Hongu. ava nesamoni ndavo futi Hongu. handisina kuziva ini ndiri kubvunza kuti adzimai venyu ava vakandopara mhosva kuna vaBhata vachimuti imi tsiurai mwana wenyu handiti ndozvakamudanira imimi ndimunodanira nemwana wavaBhata Ndozviri kutaura. ndimi here muri kudanana naTrinity Havasi kufananidzira vakubvunza iwe muridzi wenyaya. Kwete. hamudanane Handidanani naye. amai mati imimi muri musikana imimi musati matomborwa nemurume maikwikwidzana panapa nemurume uyu naTrinity handiti ndizvozvo mazvinzwa ine nyaya yaitwa vanadzimai kuti vasikana ava vakatombokwikwidzana Hongu ndiri kuenzwa. handiti ndobva wazoroora Akazotizira. ndokutoroorwa handitika saka iwewe hauna kuzoita give up wakaramba iteera Trinity aiwa ko makazofamba mese sei makaonekwa kai ndozviko mlena amai ava kuti Seimu. mabva here pabanyari saka imimi munoda kutitaura kuti hamuchadanana here naTrinity Chipindu. saka naTrinity hamuchadanana Handidanani naye. hamuchadanana asi waimbodanana naye Maimbodanana. Taurai kuti maimbodanana. Unomakona kufananidzika. kwakazoroora wakazoregera Trinity Hongu. but nzira munongosangana kamunzira hamuna muridzi makazoonekwa futi munofamba nesi ehe ndopari kupengera vadzimai vakwa saka vakaenda kunovhondora atezvara ndatezvara vateka imi baba imimi saka muna wangu chokwadi choda todapikire nemurume wangu mapaona ndopatiri kubvunza kuti saka imi munoita sei nenyaya imimi adzimai vatosungwa ka vati vamusungwa io moita sei pa Nyaya yakonzereswa nekuti vazoenda kunotaura nababa wavo vachitaura mazwa azoita kuti yaita kuti vasungisa ndiwo ndowakonzeresa. makomamate mukama kana matadza kutipindura ngatidarise nyaya mberi nokuti toda kuti nyaya itaona solution nokuti apa pane avarikuuya kutaurika nyaya yako kune mudzimai wenyu mudzimai wenyu ari kuti murume wangu ndiari kukonzesa nyaya dzaita kuti ndobvondora nevavo saka tobva takudanai manje kuti imimi chikuyaiga baba kutaure tarisai mudzimai azonopara mhosva kwaabata nenhau yenyu imimi imi mukati kweta nditi chimbomirero naitrinity ava munovaziva vanhu ndinovaziva nekuti tinogara chete chete kwete kuti mukomana wako aiwa asi makambodanana before kudanana zvinobvira tadanana asi taingotaura tise pafoni esikuti iye andichimuona ndinomutora sehandredzi yangu nawiri panapa isio kunzvenga nyaya hapana nyaya nawiri panodye kutaura chokwadi kuti tisungure baba namai ake kuti iwewe nomurume uyu munotaudzana asi hamudanani handiti nokuti mai vari kuti vari kuona mameseji ako iwe mufoni mababa 2 vakazoona mufamba mese zvikavapisa kusvika vatevera kuna baba manje unoti baba akasiurai mwana nokuti nevavaya vachizorwisa iwewe manje nhasi unenge datisingatauri pano iri imwe nyaya ndizvo saka tichiubvunza kuti relationship yedu baba yakambomira sei iwo kwati ndibhuti vangu avo bhuti vatadza kutaura kuti zvinofamba sei
Shoma kama sisi tunapanga sisi ndio kuti takabutsira panzvimbo chekuti takabutsira kubvasitwa kuwani kuti tiepambe tichienda kulevel chikoro. Then takabusa tanga tuchite saka mota inokwanisa kuenda kunotisiya kwatinenge tichifanira kudzikira. Tatadzikira panzvimbo wani. Sho takafamba tese kusvika kumba. Ndakasvika pandikasvika iye tichipesana tichitora nevamwe amai vachinopengedza kusvika kumba kwedu. Mazinzorama mafambiro akaita Trinity nearume venyu kuti vakabva vari mu51 kwete kuva pane relationship. Imimi relationship yakagara yakabuilda musoro menyu kuti vanava but makazozviona here kuti ndo zvakaitika matowese nani situation kuti vakatombofamba vese mu51 imi magara mune fungidziro yenyu uzofamba futi netsoka vari 2 vambenge vakwira motikari imwe chete kukwavatangira ukoko hazvizikanzwa imi makaenda muchinoodha baba kuti ngazvitouya Trinity kuti aregere chikoro ava vari kufirira kuti lero mwana wangu anyora kuchikoro ndikawana vachaii imi makunoti ngaatouya togara nemurume wangu imi kana rakagara nemurume wanyu imi noenda kuti Dzanga dzitoro hasha isi. Dzadziri hasha. Ani mazoro makapara mhosva. Makapara mhosva kwao. Niki, yeah, it's okay. But nyaya iri panapa. Ivi wewe niki. Makasenda makore manga. Makamufunda bese. Ni wani iwe uri mukuru. Asi makanga muchikukwidza pamukomana mese muri 2 muchitozivana kuti muri izvi hazvishamisi zvanditi handimboshambisa saka muchizonzi vasikana vakarwa patownship vachirwira mukomana zviri common vakomana vanogona kuti vasikana vaviri vatatu vozoita maclash vozodididi vasikanawo vanozviita izvozvo zvikudaro uyu hasha dzaari kuita vabhata ndedzekurwira imba yake ishanje pose panoroorwa musikana nepanoroora musikana hakuna musikana kana mukomana anoroora kana kuroorwa asina munhu anga achifambidzana nayo zvinototora mwedzi kana gore chaichaio kuti usasamure mamwe makwekwe wanga uinawo wapinda mumba wakarega kusimba maningi makwekwe anotora makanamatira kusvika murume wako kana mukanodzi wako aita sei adonha aenda saka ava mai ava vari kurwira imba yavo pane chikwekwe chancharamba chakaita sei chakanamatira chakuvaremera uyu kuti anyatsotaura fefe kuti iwewe kaona ndatora mudzimai ndaane zvaimuremera uyu ndosaka uyo akataura kuti aisha mwari yangu hanzvadzi yangu vanhu vanochikoro vanogona kuti ifriend yangu ifriend yangu is my sister is my friend kana kuri kuchechi sister brother iyo vachitota sei vachidanana ari mune iyo yatsika irimo mazuva ano kunyepa kwakuti friend makatobhosvika pamunoti kana mamusina kutaura asi maziso aita sei aitaura zvaari kuda handiri mazvonaka saka tikaswirire nyaya iri pachena uyu ari kurira imba yake iwo pamwe wanga uchiteerwawo nemurume uyu angatadza kutakanuna kana kuti ataurire mukadzi wake kuti ndizvo zvapo saka babai mataurirwa kuti ndo nyaya iripo zvamataurira handimanyoresa panamba kuti izvo uya unditaurire kuti mwana wangu akudananise nemurume wako saka akutaurirai kuti zvochokwadi relationship yayo murume uyu atokutaurawo pache zvake kuti zvochiwa haana kutaura zvakari kudai murume asi chokwadi chiri pachena pane zvauda kutaura tizo Tanzi mameseji wakuona because mimi namba dzangu anti. Wakuti mameseji wakuona kwa namba dzangu anti abi nditaure nawe. Ini phone yangu yakapa last year this year ndichitengera imwe phone anti nobvira ndazowana namba dzangu. Ndakapezotara nawe. Mameseji aitaura nemurume wangu. Aitaura naye ndichangotanga ndizera pafoni yemurume wangu.
Gore rakapera nzandani mwana ndini. Achiine foni. Iwe ngo achiine foni yako. Ndisati ndatengerwa ini. Ehe. Wazotengerwa imwe mameseji achawanikwa. Saka mameseji akutaura kuti wayo foni. Muchine foni ndo ari kutaura mameseji acho kuti aiwa. Chireke kuramba muchiita saizvozvo. Now iwe murume ndiwe muridzi webhendi kai. Chii chaungataurire koti pamberi pamama nenyaya ipapa yokama. Ndataura kuti inini nemusikana uyu hatifambidzani, hatidanani. Hamudanani. Saka adzimai vako vari kuitire chizvozvo. Vari kufungidzira uyezve vane mamwe mashoko avanoudzwa anovapa kuti vafungidzirawo dzavo dziiti sedzechokwadi. Vachiudzwa nani? Last time vakaudzwa naambuya vangu kuti ndaonekwa kumunda ndina Trinity. Ofuchiteerora ndandiri kumunda ndina mama vangu. Mama vakatozviramba. Pakatomboita dzimwe nyaya futi dzakanetsa kumashure. So ivo fungidziro dzavo dzinozosimbiswa nezvimwe zvavanenge vachiudzwa. Kusvika rini mune fungidziro makatakura muchipfuva muchifungidzira murume wenyu? Fungidziro ndinenge ndagara ndinaye nekuda kwemasituation anenge ndichisangana naye ndiri mumarriage. Chimwe chacho chii? Nekuti murume uyu hatitombowirirani. Pakugarisana kwedu hatiwirirani nemurume. Wabvisirwa pfumo? Habvisi kutabhira pfumo. Hamuwirirani pakugarisana kwenyu? Mari makore mangani? Just iye? This year 3. Chitiri. Wakarore ndinao. Ndinopedza. Munonzi mai? Ndonzi mai Kunash. Mai Kunash? Handiti kuti muwirirane murume imimi ndiri munotopuruzirawo muchi. Handizve? Munopupuruzirawo here? Kana munongoti hameno vaenda kubasa vachadzoka. Kwete, hatombotangike enda hatombonipe mukana wekuti. Toda kutaura uyu. Anga akutaura zvinhu zvakanaka nemimi. Dzokorora futi uchitaura mudzimai wangu. Zvawapedza kutaura kuti ndati inini uri kutaura kuti kudii dari. Nokuti iwe ndiwe muridzi webhendi. Ndachitaurira kuti kudare mudzimai wangu ari ane fungidziro yenyaya dzese idzidzi, achizosimbiswa nezvimwe zvaanonzwa kubva muvanhu kuti abhilivhe kuti ndezvechokwadi. Izvo zvisiri zvechokwadi. Zvisiri zvechokwadi. Unoda mudzimai wako? Bongo. Anomudaka ndosaka ari kumurwira. Ndosaka ari kurwa zvibhakira kuti iwe hapana kwaunenge uri wangu. Wanzwa zvaataura. Ataura kuti iwewe chirega kuramba wakamira panyaya yekufungidzira uye nekuteerera zvinotaura vanhu. Unopera pendi, unopera nekuonda nekufungidzira kana ukarwara. Nekuti uyu kwaanoswera manje achasaka nevamwe karwara. Pamwe achabasana nawo chinhu chishanu kwazisana nekutaura nevanhu nemadzimai. Ungazvigoni zvekuramba wakamuona akamira naKeresia woti wanga uchiitei? Takamisa tiri takamuisa huko takazomona akamira naLucia. Asi saka meseji yake maiona yaari kutaura kuti aiwa iwe mukadzi wako uchibva papi panyaya dzekufungidzira inini handichafambidzana nepushu. Handizvizivi. Tingapinde mumotikari imwe chete, tingafambe kuenda kutivi pamwe chete, ungatori takamira pamwe chete, aiwa ka sevanhu vakagarisana munharaunda asi hapana rudo
ruripo iwe chimira kufungidzira. Mwazvinzwa ka? Ehe. Now toda kukubatsira iwe kuti ita hoti yacho ingenota sei inodzikira zvishoma uchirera murume wako panzira dzakanaka. Nekuti ukaraona kakani kamweya kunofungidzira kuti pabira paruta zvakapabira imba yevakike anosvika pakuneta nekumufudza kwaunenge uchiita. Kana aneta akutendeuka akutarisa kuti imba yaita rufusi haichagara. Atozvizwa? Ehe, kuti uchiitawo zvaanodawo uchimukudza semurume wako. Anditizvo? Wanzwa zvakachitaurwa apa? Zvokubabadzirwa. Ehe, kwetombosasamura. Murakidze rudo chaizvo iyo achikurakidza imba yenyu inoita sei inovakika. Handimanzwa baba Bata magutsikana here zvataurwa nemwana uyu magutsikana ka. Saka takuti hapana ukama hwakapera kare asi yanga iri fungidziro yakaenda. Hapana ukama mwana ngaende kuchikoro akasununguka. Hapana ukama waripo atsarangura iwe zvido iweyo kana rigware mhosva shoma vakataura kuna Bata chaita kuti waitudaridzwa kuti pane akavabata tombozvunga vari kuti pane zvakakubata here ichakundibata chito chekuti vakaya vane hasha kuti denda ngandisipo vakaya vari tsini ende uyezve devangakavaona kuti nyaya yakadai aifanira kuti munhu mukuru yavo ine polite way undiudzawo munhu zvakanaka kana kuti utosvika kumapango utakutokwidza izwi apo odzo apo mwana wechikoro kusii wakasarudza kusungisa baba pane uyu. Pandakasvika kumba ndakaonawo kuna baba wake. Aiwaka asi muridzi wemhosva ndibaba here kana ndiwe? Ndimi mwana wamusikana ndaiudza iyo ino ndiri ndakazomangana ndiyo. Akazomangana ndiyo? Alright, okay, yeah. Zvinoenzaniswa zvinotakuenzanisai baba Bata chisunungukai pahana penyu mwana wenyu uyu dare raona kuti hapana ukama hwakambenge huripo asi hwakapera nekuda kwokuti akazenge atora murume ukushu. Mwana wenyu endai naye munomupinza chikoro zvakanaka apedze asvike pane shungu dzenyu. Iwewe enda unochengeta imba yako zvakanaka. Handiwanzwa? Usingafurufushe murume wako kuramba wakamuningirika. Iwewe teramirawo futi kumudzimai wako. Wazvinzwa? Zvakanaka.